Kwaziwai kumativi mana ayo nyika yechidadiso. Zita ndinonzi Pamela Njini. Ndine mashoko mashoma andinoda kukupakurirai maererano neservice yeInnBucks. Nzira yechizvino uye yakareruka yekutumira mari kana kubhadhara pamunotenga muchishandisa foni yenyu. InnBucks iproduct yeInnBucks Microbank Limited, rinova bank duku riri pamutemo. Munokwanisa kurejista kuve paInnBucks zvisina munyai kana kugombedzerwa. Kana muine smartphone, munodownloada InnBucks app pa Apple Store kana pa Google Play Store. Kana muine kambudzi kenyu, musati masara, aiwa kwete, nekuti munongobaya *569#, mobva matokwana pa InnBucks, kuti mukwanise kutumira mari nekubhadhara pamunotenga munzvimbo dzakasiyana. Iwe, InnBucks kwakumberi wangu. Nzira yekudownloada InnBucks app pa Apple Store. Chekutanga, nyorai kuti InnBucks, mobaya search. Kana madaro, bayai InnBucks app. Mobva mabaya pakanzi install. Nzira yekudownloada InnBucks app pa Google Play Store. Chekutanga, nyorai kuti InnBucks, mobaya search. Kana madaro, bayai InnBucks app. Mobva mabaya pakanzi install. Nzira yekurejista pa InnBucks. Chekutanga, bayai 1 pakanzi register, mobaya select. 2. Bayai 1 pakanzi accept, mobva mabaya pakanzi select. 3. Kana muchinge madaro, zadzisai nezita renyu rekuberekwa, mobva mabaya select. 4. Nyorai surname yenyu, mobva mabaya pakanzi select. 5. Nyorai ID number yenyu, mobva mabaya select. 6. Nyorai zuva renyu rekuzvarwa. Kana madaro, mobaya select.